mutsindo mausiku. Saka tototadza kurara usiku nekutoshayiwa hope usiku. Ndoshayiwa kuti chiko pamba pangu zvakuitika izvi. Ndomuka dzimwe nguva ndenge ndichinamata, pamwe ndomuka ndonyengetera kuti Mwari ndiratidzei, ndionesei zviri kuitika izvi. Dzimwe nguva ndinomutswa, pamwe ndinotsanya. Kazhinji ndaingorarama upenyu hwekutsanya paupenyu hwangu. Ndomutswa dzimwe nguva ndakati ndozi muka iwe muka. Ndomuka ndoona kumakumbo kwemubhedha kwangu dzimwe nguva. Honzi ona chinhu ichi ndicho chiri kukutadzisa, chiri kurwarisa vana zvese, kana vana kubata hapana. Chinenge chiri chinhu chakaita sei? Chinenge chiri chimurume so chine ndebvu so. Saka nichoda chobva chanzi chodai ruoko katatu kudai chakataisa mabvirazuva katatu chichidai saizvozvi. Sonzi chiona ichi chinhu ichi ndo chiri kutadzisa panapa kuti vana ava varware. Bodzi vana vangu kugara vachirwara, hapana mwana mutano chaiye wacho. Ndokubva zvinondibata ndonamata nezvazvo. Dzimwe nguva wose munhu unenge ndakutya kuti nhai Mwari ko chii chandaoneswa ichi. Tanzwa kuti muri kutaura kuti pamunomuka muchinamata munozoona chimunhu ichi. Nyaya yemazizi yakanyorwa yakabuda mukwaedza ndeye chokwadi here kuti anouya akawanda zvakadaro? Nyaya yemazizi kukuzva zvinoita kunoya kana mahusiku pakati rochema zizi iroro rine riri 1 rinochema zvokuti machemero acho handikwanise kutsanangura. Rinochemera riri musha wenyu here? Makabatana nevamwe here kana kuti pamusoro pemba yangu rinomhara rochema rikangodaro? Uyu mwanakomana wangu akutotanga kurwara, wototanga kudonha worwara, wozvitsenga rurimi wodiniko, tobata paya tombonamatawo, asi zvinongoramba zvichingodaro makore achingorwara. Izvi zvinoitika chete here panguva inouya zizi richichema, kana kuti kunyange zizi raenda anoramba achisangana nedambudziko iroro rekurwara? Anongoramba achisangana naro dambudziko irori chero zizi racho panguva yacho rine risina kuyaba. Asi kana dai risina kuya nyangwe risina pazvo angofungira kuti adonhe, anongoita semunhu angonzi bhakurohwa kudai bva adonha pasi. Chero ari papi, kazhinji kwedu kune migodhi kwandogara, anowanza kuda kupunzikira kazhinji mumvura imomo. Mwari wozoramba wopunzikira pasi, vanhu vomhanya vomubata. Chero maraini kwedu vanhu vanotomuona murodhi udonherawo ikoko orwara, womubereka wauya naye kumba. Saka ndinenge ndichichengeta mwana wangu ndichimutarisa. Dzimwe nguva anonditizawo semwana atiwo kakurei ane 20 years. Oda kunditiza, dzimwe nguva anonditizawo obva ati anongonditiza ndomutsvaga kuti waenda nepi, obva amhanyawo ka. Pakuenda ipo paya usvika zvomubatira ikoko zvokuti kumaraini vanotozviziva kuti mwana uyu anorwara. Vamwe vakutoseka kuti uyu musatambi naye mukomana uyu anorwara, anoputsika, anoita mafitsi, anodonha, ane pfari uyu. Pataurwa zvekare nyaya yekatsi. Mungade kutsanangura kune vari kuona chirongwa izvinezvi kuti chii chinoitika kana katsi dzichiuya? Katsi dzinouyawo dzochemawo futi usiku hwakare ihwohwo. Wotadza kunzwisisa kuti zviri kureveiko Mwari. Dzinongochema so panze ipapo usiku. Manyorwa azvakaitwa pamubepanhau rekwaedza zviri kunzi dzinochema sevanhu. Dzinenge dzichichema munonzwa sekatsi dzinochemawo zvakasiyana, zvichiva dzimwe dzinoita vacheche kuita mucheche chaiye. Vakateerera izvinezvi nevari kuona chirongwa vangada kuziva kuti dambudziko irori rakambotanga sei uye rini? Dambudziko iri rakatanga kare kubvira baba wacho vari vapenyu. Ndokuzoraramawo, ndokugara, ndokuzisiya akangozongoti ndingangoti pakatanga dambudziko irori mwana 1 ndiye akatanga kudonha, mwana wangu 1 ari baba wacho asati wafa. Ndokubva adonha ari kuchikoro kubhodhini. Ndokubva taenda kunotora mwana wangu we88 mukomana iye. Ndokuuya naye ndobva tangogarawo naye pamba. Asi baba wacho taiti ko zvino mwana uyu ko chii, because asati adonha mwana iye mukomana uyu aingoti akamuka usiku otaura ega achifamba. Pane mashoko amainzwa here achitaura paanenge achifamba ipapo? Hazvinzwike. Zvokuti amai vangu vaitozvinzwawo pavaishanya, wouya otaura kuti mwana wangu haana kumira zvakanaka. Anongomuka kari kadiki kamukomana kanotaura usiku achirongedza maplets kachidiko. Mai obva vati mwana uyu ko chii mukwasha. Murume wangu obva ati mai zvimwe zvinhu ukada kuzvitsvaga ka unonzwa zvakawanda. Tingade kuti kunyange pachitaurwa nzanzi ukafamba unonzwa zvakawanda. Baba vachiripo vakamborifambirawo here dambudziko iri kutsvaga kuona kuti ringapedzwe sei uye nani? Vana kuda kufamba taingonamata, taingoenda uchechi tongonamata zvichingodaro.
pavakazoshaya baba tine urombo nekuti baba vakashaya, kushaya kwavakaita mungati here zvakanangana urongwa hwacho humwe chete nezvamuri kusangana izvozvi kuti pamwe ndo zvakatora baba here kana kuti baba vakangorwarawo? Murume wangu asati ashaya ka inini ndakarota hope, ndichirota hope idzo dzichinangana nezvizvi. Pakauya usiku pamba ipapo achipenga, pakauya mukadzi usiku ndakarara inini. Mukadzi wamunoziva here? Andimuzive. Akapenga hama dzangu zvekuti mukadzi yeka aitaura zvekuti kutaura kuya kwekuti nani stop haudaire haupindure. Pane mashoko amuchiri kurangarira aitaura mukadzi uyu? Aingotaura akauya achipopota zvekupopota zvezvi. Achiti chi? Aingopopota kutaura kupopota zviye zvekuti inini panapa chichichi zvisinganzwisisike zvemunozowa zveusiku zvezvi zvinenge zvisinganzwisisike zvechiwanhu izvi. Saka ipopapo inini ndopa ndakati ndakapepuka. Ndikamuka usiku huye ndobva ndamuka ndikati kochiko plus ndakanga ndichizviona kuvision kuhope ndobva ndichirwisana nevanhu ava, asi kumhanya ikokogoka mukadzi iyeyo zvichingodaro achipopota saizvozvezvo paakamira mukadzi wekumhanya kuchitangawo futi woko. Vamwe muri kuona chirongwa chinechi paZimDI TV, chirongwa chinonzi This and That. Tiri kutaura nemhuri iri kuoneswa ndondo nemazizi nekatsi pamusha pavo yachitaurira nhoroondo yekutanga kwazvakaita. Vamwe vangada kuziva kuti sei nhasi uno takavavhara kumeso radambudziko kunyange pavanofamba, kubva pakabuda mufananidzo wavo mupepanhau rekwaedza. Vanhu vazhinji vakungoti pese pavanofamba vanenge vachingoti ndivo amai vaya, ndivo amai, vachingova vachingoita. Saka muri kuona nhasi uno tisiri kukwanisa kuburitsa zita ravo kwavanogara uye zvakare nechiso chavo, asi nyaya iripo ndeyekuti tinatsonzwisisa kudzika kwakaita dambudziko ravari kusangana naro, kuitira kuti varida kuvabatsira vagovabatsira vachiziva kuti dambudziko rakakomba zvakadii mumhuri yavo. Ngatiti iye zvinezvi kusvika mazo chakazoitika chii? Ndimi here makatsvaga kwokunobatsirwa kusvika zvazobuda mupepanhau? Inini ndakafonera, ndakangoteererawo pakafoni kangu paStar FM ndichingonzwawo zviri kutaurwa nevamwe chinzi vari kubatsirwa kwazodai vachipawo chichemo chavo. Saka inini ndanga ndichida kukumbirawo kuti kana ndaenda kuStar FM ndokwanisawo kutiwo ndipinzwewo pachirongwa ndichitiwo ndingakwanisawo here kuona munhu anokwanisawo kubatsira vana vangu, ndokuti vanorwara vachidonha, uyo mukomana achidonhawo uko, uyu vachichinjana vana ava kurwara, kwozoti umwe mukomanazve wechi3 anorwarawo futiwo achingoti zvikamubata chero maraini vanozviziva, anongorwarawo zvekuti amen. Iye zvinezvi kubva pakabuda nyaya mupepanhau rekwaedza neparakabuda paStar FM, pane here vanhu vatingati vakambouya kuti vauye kuzokubatsirai? Vanhu vakauya kuzondibatsira vamwe vanofona vachinditi munouya kwakati, vachifona vamwe vanofonawo zvakasiyana-siyanawo, asi ndakamboenda hangu kwaProfeti Shemhungwe kwandakanziwo ndakabhukirwa nauyo akatora mhingi nyaya iyi, ndobva ndaenda musesande iyi, ndopa ndakatanga kubatsirwa. Mwanasikana wangu anga akatakura hama dzangu. Chakaitika ikoko tisingatauri zita remwana wenyu musikana, masvika kwaProfeti, mati Profeti Hungwe, chii chakaitika pamwana wenyu? Akanamatirwa kubuda mwetsvina ichibuda yakawanda, achingozvonyongoka sokunge nyoka. Ndakashaya kuti Mwari, ndichingonamatawo kuti nai Jehovha mwana wangu ava. Panobuda dhimoni kazhinji kacho rinotaura kuti rabvepi uye riri kuda kuita sei. Pane mashoko akadaro here akabudawo paakanga akaputirwa nemadhimoni ayo? Kutaura akataura, akabvunzwa naProfeti rakangoseka so. Handiziva hangu kuti pamwe wakazotaura padhuze nawo achinzwa, because ise vanhu waiwa muchechi muchiita noise. Akangotariswa kudai Profeti ndobva raseka, ndobva ramba achingonzi fire, bva adonha futi pasi. Pane here parakambo